Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's Bombshow Television. Musho my latest musho zviri kupisa zvega zvega. Kana uri munyowani, don't forget to subscribe to our channel. It's Bombshow Television. Nasi ndava good news. Kana une business raunoita, imborisa mu comment section unoona kuwana nonechi ne customer kana munhu anozvida. Kana une business raunoita, ingoriudza mu comment section unoona kusanganochi nemhene. Tiri kuadvertisa mahara, tine ka promotion sezvo takapinda 7,000 masubscribers. Guys, ndokubigai makapenga. Ndimi munoita tirambe tichiendera kumberi tichitsvaga malatest. So ndisinganyanyi kupedza nguva, kana uri munyowani ndinokuchingamidza nemufaro. Don't forget to subscribe to our channel. Get into today's story and don't forget to advertise your business with us. Namba munodziwana padescription yechannel kana kuti ndichadzisa mucomment section. Saka rega tiripinde munyaya yanhasi. Right, amanya ndofunga tese tiri kuziva zvezhow iriko nhasi yaRicky Rose. Saka Ricky Rose vapindira va in the building. So if you're new here, don't forget to subscribe because tomorrow tichipa ma-updates zvese zvinenge zvichiitika, zvese zvinenge zvichipisa mangwana zvinenge zvichiitika ikoko. Ndoziva kuti vazhinji vatadza kuenda, asi trust me, tichikupa ichi zvinenge zvichipisa. Saka this is the update and vanokwanisa kuona live stay tuned. Tiri kwese kwese tichikupa ichi zvamunofarira nekuti ndimi mafans acho ndimi mune muchipisa.